ndokambokamanzwa. We are marching on to Zion, the beautiful city of God. Ndiro guta ratinoda kuenda, ndiro guta raikudzwa navaIsraeri. VaIsraeri vazodzoka votsveyamisa vachikudza guta panze pekuti vakudze Mwari waiwanikwa muguta iyeye. Vaida zvose pamusoro peguta ravo, sezvinongoita vana vemazuva ano kuda kwavanoita Harare, vanofara mariri. Asi chiripo ndechekuti atikudzei Mwari unoita zvinhu zvose, unotipa zvinhu zvose. Amen. Nhasi uno toda kuti titaurirane zvishoma pamusoro kubva patakapedzera nezuro paretaura pamusoro pemukadzi wesirofenike. Tinoendera pana Mark 7 tichitangira pavhesi 31. Zvino taakutaura pamusoro peJesu unoporesa munhu wematsi panyika yaDekapori, tichipedzisa sabata redu ranhasi. Ngativerenge kubva pavhesi 31 kusvikira pavhesi 37. Zvikanzi zvino wakati achibvazve munyika yeTire, akaenda napakati peSidhoni kugungwa reGarirea napakati penyika yeDekapori. Vakaisa kwaari munhu wematsi waikakamira, vakakumbira zvikuru kuti aise ruoko rwake pamusoro pake. Akamubvisa pakati pavanhu vazhinji ndokuenda naye parutivi. Akapinza munwe munzeve dzake, akapfira mate ndokubata rurimi rwake. Ipapo akatarira kudenga, akagomera akati kwaari, Efata, ndokuti dzivuka. Pakarepo nzeve dzake dzikadzivinuka, chisungo chorurimi rwake chikasununguka, akataura zvakanaka. Zvino wakavarayira kuti varege kuudza vanhu, asi iye achinyanya kuvarayira kudaro, ivo vakanyanyisa kuparidza izvozvo. Vakashamiswa zvikuru vachiti, wakaita zvose zvakanaka, wakaita matsi kuti dzinzwe nembeve kuti dzitaure. Amen. Amen. Dekapori. Dekapori. Zvikanzi Dekapori yakanga iri pakati penyika yeTire neSidhoni negungwa reGarirea. Saka waipfuura napo. Hatidi zvedu kuti titaure zvakanyanya sezvatakaita pamusoro pemukadzi wesirofenike, pamusoro pamaguta. Asi Dekapori zvingareve kuti gumi, zvingareve kuti matowns kana magrowth point gumi, zvingareve kuti maguta gumi. Zvikanzi wakaenda nepakati pawo. Chiri kuitika apa ndechekuti takatarisa zvinhu zvakadaro izvozvo zvokuti wakaenda napakati pamaguta gumi, wakaona pane matsi wakava munhu asinganzwe nemunhu asingagoni kutaura. Mbeveve ndiyo usingagoni kutaura. Matsi kutadza kunzwa. Asi takatarisa inzwiro rokuti matsi zvinoreva kuti munhu asina minzi yekukomiuniketa nayo. Hatinzwe, isu hatimunzwe. Haagoni kutaura nesu, isu hatikwanise kutaura naye. Naizvozvo wakadziviswa pacommunication.
Takatarisa izvozvo, musafunge kuti munhu ari kunzi matsi uyu munhu wekujairosjiri, kwete. Kana munhu wamunogara naye mukati medzimba asingagoni kutaura kana kuti asingakwanise kunzwa. Munhu wakaita semi, unogona chaizvo kutaura nekuimba nokuita zvose. Unokwanisa kudedzera, unokwanisa kushamatata, unonzwawo zvikuru. Nzeve dzake hadzina kuvharwa ba, kwete, haana kuvharwa. Nzeve dzake dzinonzwa nyangwe nevari kure, nyangwe nevari kure vakazevezeve. Ndiye munhu ari kunzi matsi uyu. Muri kuzvinzwa kana kuti hamusi kuzinzwisisa ka? Ehe, zvinogoita kuti munogoti matsi, munhu anonzwa neanotaura. Imamboti matsi, munhu asingataure mbeveve neusinganzwe. Ehe, ndozvandataura izvozvo, kuti zvakavanzika zvaMwari zvisanzwisisike navavengi. Nguva yekubuda kwazvo inguva yekubuda kwazvo. Wakazvifanira kuzvizivisa kunyika, munhu iye wakakomborerwa. Zvakatoziviswa kare kuna vashoma nokuna vazhinjivo, asi kwatiri isu zvakanga zvisati zvasvika mungadaro. Vamwe venyu munozviziva, vamwe venyu munotozvinzwisisa nyangwe zvandinotaura kudai. Asi kuti manzwi anoti rimwe gumbo riri kuenda kuruboshwe rimwe kurudyi, munhu haangafambe akadaro, anoparuka nepakati zvikaitika. Zvinhu izvi zvinosangana pachinhu ichi. Zvikanzi wakapfuura nepakati pamaguta 10. Maguta chiiko? Manzwa zvakanga zvanga zvichiimbwa kunzi guta reZioni. Guta reZioni chiiko? Iguta raDhavhidhi. Pana Dhavhidhi ndo pane chiiko? Ndo pane imba youshe yaDhavhidhi. Ndo pane chigaro chake cheushe. Kana zvakadaro pane chigaro chake cheushe, pane chiiko? Pane murawo waMwari. Zvichida kana pane chigaro cheushe chavanhu, pane murawo wavanhu. Asi kana takatarisa Zioni, chinenge chitaura nezvemurawo waMwari unenge uri paguta iro. Pakazopedzisira paiswawo imba yaMwari. Handiti? Ndizvozvo muguta raDhavhidhi, Zioni, vakapedzisira maiswa imba yaMwari. Saka pane nzvimbo yokutonga yaMwari. Mwari unotonga nemitemo yake. Amen. Saka mukurasisa vavengi Kristu, gospel rinobuda richiti Dekapori. Maguta makuru 10 ari pamwe chete, zvikareve chii? 10 commandments. Asi hazvireve 10 commandments chete, zvinoreva mitemo yose yaMwari. Mupabatisise ipapo. Zvikanzi wakapfuura nepakati payo, wakaona munhu wakanga uri matsi, uri mbeveve. Chinoitika ndechekuti vanhu venyu, vazhinji venyu vari mukati mekereke, hamutongozviziva kuti muri matsi uyezve muri mbeveve. Shoko rakabva kuparidzwa kare kare kuti muri vashandiri vaMwari, muri vanhu vaMwari, muri vaprista vaMwari. Asi vazhinji venyu hamuzvigamuchire izvozvo. Munoita chechi yokuti munoenda kuchechi kunoponeswa. Svondo yoga yega munenge muri muchechi. Hamutongoneta nokuuya kuchechi. Ndinokutendai nesimba renyu ramunorakidza pakuuya kukereke yaMwari, pakushingirira pachinhu ichocho chokururama, kuti munouya nemasvondo oga oga. Zvichida vamwe venyu munoenda kukereke neSabata, munoenda nokutsungirira kuSabata, chinhu chokururama chamunoita chokuenda kuSabata
kukereke nesabata roga roga. Chinhu chakanaka chamunoita. Asi hazvisi zvamazuva zvatiri kutaura. Tiri kutaura zvemurau waMwari nemunhu matsi mbeveve. Naizvozvo munhu matsi mbeveve wakafanana nemunhu uri mukati mekereke, unodzidziswa nguva yose. Unodzidziswa nguva yose zveshoko nezvoumambo hwaMwari, asingatongoteereri, asingatongotimuka. Iye unongogutiswa misi yose, asi hapana paanozoshandisa zvinhu zviya. Hapana paanozobudawo kuti awanire muchero Mwari. Hongu unonamata nguva yose, unonamata misi yose, unonamata pakatarwa, unonamata nenguva dzakatarwa. Asi unoita zvishoma, imatsi nembeveve. Changa chakafanirwa chiiko paari munhu? Wakanga wakafanira kuti abudire aparidze nezveushe hwaMwari, azivise vanhu nezveushe hwaMwari. Asi paakasvika pane vanhu wakaita sematsi, munhu usinganzwi. Wakaitawo sembeveve, munhu usingagone kutaura kuti abudise shoko raMwari. Zvichida wakatya vanhu kupfuura kutya Mwari. Wakatadza kuvaparadzira nezveushe hwaMwari. Wakatadza kunzwa mazwi emupengo avaitaura, mazwi okuhipi, kuti azive kuti dhiabhorosi aripo pavari apo. Satani wakavakomba, wakavadzvanya. Kudzwai namatwai kusingaperi Jehovha muri kudenga. Munotirakidza kusakwana kwedu misi yose. Munotirakidza hutera hwedu, Jehovha Mwari wangu. Taiti zvirema ndo zviriko kuJerusiri chete, kwete. Nesuwo tiri zvirema patinofamba mazuva ose. Hatina kutongokwana. Tinozvikudza nhando, tinozvikudza pasina sevanhu vakakwana, asi hatina kutongokwana. Imi Jehovha, zadzisai kutenda kwedu, zadzisai kukwanisa kwedu. Tiparidze nezvoushe hwenyu, tiparidzire vasingakuzive, titsiure vane mweya yakaipa. Mwari, tinokutendai. Matipa shoko iroro kuti tizive nhasi, kuti ritsitsiure pamusoro pakutadza kwedu. Rangarirai kuti ari kubva kuguta rizere neuhipi, Tire neSidhoni, guta ratakataura pamusoro paro kuti raida kuparadzirwa zvivi zvaro, guta rekomesi, guta rekushambadzira nokutengesa. Vanhu vakanga varimo vakanga vane hupfumi, kwete hupfumi hwaMwari, hupfumi hwenyika, hupfumi hunoparadza. Wakabvamo wakasvika ukapfuura nepane mitemo 10. Ko chii chaita kuti vanhu veTire neSidhoni vasatendeuke? Matsi dzirimo mukati meDekapori, dzinoziva mitemo yose, dzinoziva shoko raMwari, asi hadzigone kuriparidzira vanhu. Naizvozvo guta rakaparara, matsi dziripo. Ko matsi hadzingatongwe here? Kana kuparadzwa kwouya hadzingatongerwe? Kunyarara kwavo here vachifanirwa kutaura? Kana kuti nyarara kutadza kuteerera vanoda ruponiso kuti vavataurire shoko? Mitemo ine gumi munayo, mitemo yaMwari munayo, asi hamutsiure vanoita zvakaipa seiko? Ngatitsvage Mwari isu pachedu
tinofanirwa kutendeuka tisati takwanisa kutendeutsa vamwe vanhu. Tinofanirwa kutendeuka isu pakutanga tisati takwanisa kutendeutsa vamwe. Vanhu vanoparara nokuda kwedu isu tinoramba tinyerere. Ko, hapana mashoko enharirire here atinonzwa achibva mune mashoko aMwari? Hakuna here mashoko enharirire atinonzwa achibva muvaprofita vaMwari? Kana Jehovha akatiita vaprista, kana Jehovha akatiita vaprofita, harisi basa redu here kutaurira vasati vakutendeuka kuti vabve pazvivi zvavo vatendeuke vasaparadzwa? Ko, tinofarira kuparadzwa kwavo here? Zvichida hongu, nekuti vanhu vanotadza zvikuru. Vanhu vanototiremera kuti tingavatendeutse sei nekutadza kwavo. Vanhu vatisingatoda, vanhu vatisingada kuti nyangwe tambo dzebhutsu dzedu dzakasununguka vakati tiri kusungirei, nyangwe takatakura zvinhu tisingakwanisa kuisa zvinhu izvozvo pasi, tinoramba tikatiregedza tifambe kusvikira tadonha zvedu zviri navo. Ndokusada kwatisingaite vanhu ava, nokuda kwehuipi hwavo. Asi Mwari unotiparidzirai vanhu shoko rangu. Ndakakutumidzirai kuti muvataurire. Makanzwa muimba achiimba kuti tell them all. Nyangwe vasingakugamuchire, vaudzei chete. Nyangwe vasingakudei, vataurirei. Nekuti ini ndinokutumirai kuti mataurire kuti ndinovada vauye kwandiri, nekuti ini ndakauya kuzovasunungura. Tingawane here zviverengwa kuvaprofita zvinotitsiura? Handei kuna Ezekieri. Takaenda pana Ezekieri. Ndingati Ezekieri une machapta akati kuti anotaura pamusoro penharire, pamusoro pezvavanofanirwa kuita. Pachapta 3 takaenda ipapo tinonzwa kubva pavhesi 16, ndichakuverengerai. Ezekieri unodanwa ave nharirire yaIsraeri. Zvino mazuva 4 akati apera, shoko raJehovha rikasvika kwandiri richiti, mwanakomana womunhu, ndakakuita nharirire yemba yaIsraeri. Naizvozvo chinzwa shoko rinobva mumuromo mangu, uvanyevere panzvimbo yangu. Kana ini ndikati kuno wakaipa, zvirokwazvo uchafa, iwe kusamunyevera kana kutaura zvinonyevera wakaipa panzira yake yakaipa, kuti aponese upenyu hwake, munhu uyu wakaipa uchafira muzvakaipa zvake, asi ropa rake ndicharibvunza paruoko rwako. Asi kana iwe ukanyevera wakaipa, akasatendeuka pazvakaipa zvake kana panzira yake yakaipa, iye uchafira muzvakaipa zvake, asi iwe warwirwa hako mweya wako, warwira hako mweya wako. Uyezve kana munhu akarurama akatsauka pakururama kwake akaita zvakaipa, ini ndikaisa chigumbuso pamberi pake, uchafa. Zvausina kumunyevera, uchafira muzvivi zvake. Zvakarurama zvaakaita hazvingarangarirwi, asi ropa rake ndicharibvunza paruoko rwako. Asi kana ukanyevera munhu wakarurama kuti wakarurama arege kutadza, iye akasatadza, zvirokwazvo uchararama, nokuti wakateerera kunyeverwa, newe warwira mweya wako. Ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu ipapo, akati kwandiri, simuka uende kubani, ndichataura newe ipapo. Zvino ndakasimuka ndikaenda kubani, ndikaona kubwinya kwaJehovha kumirepo, kwakafanana nokubwinya kwandakaona parwizi rweKabhari. Ndikawira pasi nechiso changu. Ipapo mweya wakapinda mandiri, akandimisa namakumbo angu, akataura neni akati kwandiri, enda undozvipfigira mumba mako. Asi iwe mwanakomana womunhu, tarira,
Vachauya nezvisungo kwauri, vachakusunga nazvo kuti urege kubudira pakati pavo. Ini ndichanamatirisa rurimi rwako mumukanwa wako kuti uve mbeveve, urege kuva murayiri wavo, nekuti ivo imba inondimukira simba. Asi kana ndichitaura newe, ndichashamisa muromo wako, iwe ugoti kwavari, zvanzi naShe Jehovha, unonzwa ngaanzwe, unoramba ngaarambe, nokuti ivo imba inondimukira simba. Amen. Muri kunzwa mufananidzo wavo. Zvanzi iwe ndichakuita mbeveve, ivo ndigovaita matsi. Vagoramba kuteerera zvaunotaura, vagosvika pakukusungirira, pakukutandira kure kuti usavaparidzire rusununguko rwavo. Manzwa zvataurwa nemuprofita. Chivi chatinozvitakurira pamusoro pekusaparidzira vanhu kuipa kwavo nekusavadzora pakuipa kwavo. Zivai kuti isu hatizirisi tinovatendeutsa. Chiri patiri ndechekuti tinofanirwa kungovataurira bedzi. Manzwa ndichitaura karombo kabva kuna Andrea Crouch, kakaimbwa naAndrea Crouch kekuti tell them all. Tinofanirwa kuvaudza, hazvinei nekuti vagamuchira zvinhu zvatataura, kungovaudza chete nekuvatsiura. Zvavanozoita nezvatavatsiura nazvo ndezvavo izvo. Isu tinenge tabvisa ropa ravo pamisoro yedu. Naizvozvo musatye vanhu vangu, musatye vanhu vaMwari, vanhu vanoziva Mwari, vanomuda. Endai munovataurira, endai muvataurira nepaduku pamunapo ipapo. Vanzwe kuti munhu wakareeteka, nyange zvake zvakareeteka zvatisina kunzwisisa, asi waireeteka chimwe chinhu kwatiri. Kana vakasadzoka voga ndezvavo. Kana Jehovha wakavharira nzeve dzavo kuvaita matsi, wakanga uchida kuti varashikirwe noupenyu hwavo, vapararire mugomba remoto. Imi mune mitemo yaMwari, budirai mutaurire vanhu vatendeuke. Tidzokere zvedu kumagwaro. Pavhesi 32 tinonzwa kunzi vakaisa kwaari munhu wematsi waikakamira, vakakumbira zvikuru kuti aise ruoko rwake pamusoro pake. Murikuzvinzwa? Zvichida basa ririko kwamuri imi vadzidzisi, zvichida basa ririko kwamuri imi vaparidzi, kuti muise maoko enyu omweya pamusoro pevanokakamira, pamusoro pematsi nembeveve, kuti dzitaure nokunzwa. Asi zvikuru sei kuti dzitaure, dzibude dziparidzire shoko kuvanhu. Zvikanzi vakauya naye kuna Kristu, vanhu vanozadza temberi yaMwari, vanhu vanozadza kereke misi yose vachiuya kwamuri, asi vanobudira kuita basa vashoma. Vanhu vanongopinda nokubuda zvavakanga vari pazvitema zvavo zvokusava nhaririri. Vaprista muripo, munofanirwa kuisa maoko enyu pamusoro pavanhu, munofanirwa kunamatira kereke dzenyu. Takambotaura zvekereke saizi, makuzviona pazvinoshanda manje. Zvataiti kereke imwe neimwe inofanirwa kunge ine vanhu 50. Kana vatowandisisa kusvikira pa100, zvakureva kuti vakufanirwa kupatsanuka zvakare, vaite kereke 2. Imwe inoenda nekwayo, imwe ichienda nekwayo. Tikaiti isusu hazvigone kuti munhu unongoramba uri mukereke imwe chete nguva dzose, uchingogamuchira chete misi yose, unofanirwa kubudirawo, unovamba kereke yake. Ndopa zvakuuya zvichishanda manje apo. Kunzi imi murongopinda mukereke misi yose, munongouya kuzogamuchira chete, hamudi kupa,
Hamuna kuziva here kuti kupa kwakapfuura kugamuchira? Mwari unoda munhu unopa nomufaro. Tendeukai pazvivi zvenyu. Muchechi imomo watova ne50 years uchipinda, 40 years, 30 years, 20 years, 10 years, 5 years uchipinda muchechi imwe chete. Hapana pawakambobudirawo kunze. Maakutoita chechi yenyu panze pokuti ive chechi yekuti vanhu vatsva vauya vachidzidzisa shoko raMwari. Vanhu vanototya kuuya kuchechi kwenyu nekuti imi munenge makagara pamabhenji ose. Havana pokugara, vanotangira pani? Nekuchena kwamunenge makaita mungavagarise pasi here? Zvokwadi ndinoreurura inini kuti zvokwadi nyangwe ndaipinda mukereke yedu yeMethodist ndisingasimukiremo. Especially wandinenge ndatinomboona zvangu kuti uyu mutsva, wandinotomboona achitadza kunze ukandimusimukire chi. Ndaitoda kuti abudiswe negoni raapinda iroro adzokere kwaanga. Chinhu chakaipa ichocho. Hongu tinofanira kuungana nguva dzose. Asi pa30 years apa, pa10, pa20, pa5, haiwa kwete, ndaramba bodo. Tsva. Hamungadaro. Ndinoziva kuti mafundisi anenge achida kuzviitira mari. Asi muri kunzwa musenzekete wenyu wamapuhwa kunzi muri matsi nembeveve dzisingakwanise kuparidzira vamwe kuti vatendeuke. Iwe utori kereke pachako, enda unovamba kereke itsva. Kana vasvika 50, iwe hakuna kuramba wakabata chechi. Itoisa mumwe munhu unotungamirira kereke iyoyo. Iwe utombofamba uchitononofoma imwe. Takazviparidza izvozvo kare. Haikona kuita zviga zvemukereke. Chinguri makabva kudzidziswa nanhasi. Munogarirei mukereke imo? Muda kuti Mwari auye muri mukereke imo? Zvino zviri kunzi nemuparidzi, zviri kunzi namuprofita Ezekiel, zviri kunzi panapa, muchasvikirwa mune mhosva yekugara mukereke, musingabudire kunze kunoparidza. Ndoziva kuti vamwe munobva mutora mukana wekuti hai watadzingwa muchechi takutoenda izvo. Zvakutoti sevha nekuti hachapota chiita sei? Tichibhadhara matithes. Chamusiri kuda kubhadhara matithes. Kuda kuita basa raMwari hamudi here? Endai munotanga nemari iyo yamanga muchibhadharisa matithes, chiishandisai kuvamba kereke itsva. Mava vaprista manje. Ndimi makupuhwa matithes acho. Chivambai mukereke itsva. Kachiregere kuva chinhu chamunotora lightly. Kachiregere kuva chinhu chamunotora zvakareruka. Mapuhwa basa raMwari, endai munoparidza. Zvikanzi akamubvisa pakati pavanhu vazhinji ndokuenda naye parutivi. Mazvinzwa? Zvikanzi wakabviswa pane vanhu vazhinji. Zvichida vaparidzi varimo mukereke, hazvinei kuti munhu unobhadhara chegumi chake chakakwana, hazvinei kuti unoisa mari mundiro yakawandisa sei, mutorei parutivi, mutaure naye. Muti iwe unofanirwa kuva mushandiri waMwari. Ndoda kukunamatira nhasi uno ndiise ruoko rwangu pamusoro pako kuti unovamba kereke itsva. Kana pane chaunoshayiwa, kana pane rubatsiro rwaunoda, wodzoka kwandiri. Ini newe tichavamba kereke itsva pamwe chete. Nenzira iyoyo makuita madisciples. Manga mungoone dhirihora rakanga ringozere nevanhu vakanga vachingouya nokuenda, kuuya nokuenda. Besanwa zvaro rakanga riri mukereke imomo, pasina uri kubudirira, pasina. Vari kutopedzera vamwe nzvimbo yekuti vatsva vangadai vachiuya. Manje makuita madisciples.
vanhu vanofamba vachidzidzisa vamwe shoko raMwari kuti vatendeuke, vanozvivambira kereke dzavo voga. Mava nharirire, mubayiro wenyu imi vaprista wava mukuru kuna Mwari. Wakavabvisa pane vazhinji, wakavabudisa kubva mukereke. Handisi kuti tandai vanhu, asi kuti varayirei. Vakaramba varambawo, vakati havazvigona. Rambai muchivaedza, muchivabvunza kuti chingavakonese chiiko kuti vave vaparidzi veshoko raMwari, muchifila magaps iwawo avari kutaura, kusvikira vazoona voga kuti aiwa, tambopa maexcuses akawanda sei. Iko zvino tava kufanirwa kubudira kuti tinoparidza shoko raMwari. Zvokwadi handingangogara muchechi mazuva ose ndisingandoparidza. Handingofanirwa kutsvaga kwakareruka chete ndokwanisa kuzivisa vanhu. Ngandizivise vanhu. Ndinowanzoona vanomira mumastreet corner vachiparidza vari pamamaiki, vanhu vanenge vachingopfuurawo zvavo. Vashoma vanomira, vamwe ndovanogarira nechekure vachiteerera zvavo kuti zviri kunzi kudini. Chinhu chakamuoma, hongu handirambi. Asi namumboti mubudei muparidze muchishandisa mamegafoni. Zvakanaka kubuda muchiparidza makabata mamegafoni, muri pamastreet corner, muri mumapaki, muri pai, hazvina kushata. Zvakanaka zvikuru. Vanhu vazhinji vanenge vari kure vanoteerera. Vamwe vasingadi kuswedera pedyo vanonzwa vari nechekure. Asi zvakanakisa kuti muite nyangwe ne1 on 1. Vanhu muvazivise kuti vanofanirwa kutendeuka. Kuti vanofanirwa kutendeuka kuuya kuna Mwari. Budai paruzhinji. Ruzhinji runoita kuti muite gunda musaira. Mangova zviga zvemuchechi hamuchisina betsero kuna Mwari. Budai paruzhinji, mubudire kunze mumisha, muparidze nezvaKristu Jesu mambo wedu. Ndizvo zvinotaura muprofita Isaya kuti vazivisei nezvangu. Ndizvo zvinotaurawo Kristu pano uchiti vakashamiswa zvikuru vachiti wakaita zvose zvakanaka, wakaita matsi kuti dzinzwe nembeve kuti dzitaure. Tinoda kuti mubudire kunze muchiparidza, hama vedu. Hakuzi kuti ini ndinoda kuti imi muzviite. Kwete, Mwari ndiye unoda kuti imi muzviite. Iye uri kungonditumira kwamuri kuti ndikutaurirei. Otherwise, I would have been happier kuti tinge takagara zvedu mukereke yedu tichinamata Mwari tiri toga nguva dzose. Asi handizvo zvinodiwa. Mwari uri kutitumidzira kuvanhu. Nyangwe nomumwe chete wakaponesa mumwe chete. Wakamurakidza nzira yekukereke. Yakanaka, kwete kereke yemanga-manga. Kereke yakanaka. Zvakatonaka. Ungatadza kuunganidza vanhu pamwe chete. Asi zvokwadi wakava nemumwe muchete waunenge waparidzira, mangwana ukava nemumwe wakapota uchivashanyira nguva nenguva, uchiona kuti progress yavari kuita mukati mekereke yakadini. Zvakatonaka izvozvo. Hazvisi kuti wobva wagonyerapo. Aiwa, unofanirwa kuramba uchibuda uchiparidzira vamwe kuti tendeukai, nokuti ushe hwokudenga hwaswedera. Ibvai pazvivi zvenyu, nokuti ushe hwokudenga hwaswedera. Zvanzi wakapfira mate ndokubata rurimi rwake.
akapinza munwe munzeve dzake. Munonzwa zviri kutaurwa? Zvinoita kunge madimikira, kunge netembo. Zvikanzi wakapfira pasi. Zvikanzi iwe haugoni kutaura here? Chidomboedza kutaura tinzwa. Ko, munokwanisa kuedza vanhu seiko? Vapeiwo mukana wokukutaurirawo nezveshoko raMwari. Nyangwe panguva yekudzidzisa, kana vachitya kutaura kuruzhinji, vatorei parutivi, vaedze kutaura kwamuri imi nezveumambo hwaMwari. Hakuti kuti munenge muchivadzidzisa. Kana vachida kudzidziswa hongu, mungavadzidzisa. Asi hazvina kumboshata kuti nhasi imi chimbotitauriraiwo pamusoro peushe hwokudenga. Zvichida mavashanyira ndimi mufundisi. Zvichida ndimi mavashanyira pastor. Mototi masvika kumba ikoko moti baba ndiwo ari kutitungamirira pachidzidzo chanhasi. Mazvinzwa? Abvise nyadzi pamberi pevana vake, kuita kuti mangwana pamunenge mazoenda kumba kwananga makati baba nhingi tiperekedzewo, ivo ndivo vanonotaura ikoko. Zvikanzi wakaisa chii? Minwe yake munzeve dzake, kuti adzivure nzeve idzodzo, abvise mafunza ari munzeve idzodzo, nzeve idzodzo dzinzwe. Kuti teererai shoko raMwari, muzive zvinodikanwa naMwari. Ndorayiro yaaitomupa iyo. Kuti baba, ndiri kunzwa kuti imi munofanirwa kuti. Baba, ndinoona kuti makaita zvakati zvakati zvakati. Mukereke muno mane makore akati akati akati, muchiita zvakati zvakati zvakati. Yava nguva yekuti mupote muchisumukawo semunhu mukuru, muve muparidze. Yava nguva yekubata zvombo, yava nguva yekubata gidi, kubata pfuti. Mupfuure wakaipa, musunungure vari pakumanikidzwa. Mazvinzwa here? Nyangwe nekutaura kuno kwandinoita mberi kwenyu, pane vazhinji vasingatongonzwa. Pane vazhinji vasingatongotirimuki. Asi tinozvisa zvose kuna Mwari. Kuti zvichida haizi nguva yezvino, nguva ichatevera. Handisi kukudzingai mumakereke, kwete. Kana uchinzwa kuti nguva isati yakwana, ramba zvako uchienda kukereke. Asi urambe uchizvibvunza kuti nguva ichazokwana rini, ndichazokwanisa kuita zvinoitwa nevamwe riniko. Shoko iri ndinoritaura nokuda kwokudai. Muri kuona imi madzidzisi, muri kuona imi mapasta, maelders nechii, makachengeta mweya yakaipa mukereke imo. Kuti go kwakaita ivo vari neshungu yekudzidza shoko, ndokuti go kwakaitawo mweya yakaipa. Ivo hapana kwavanoenda nemweya yakaipa, hapana kwavanoenda. Iyo ndio inotoshanda pakati pavo. Ivo havashandire vanhu. Muri kuzvinzwa? Jesu Kristu unokukomperai, unokumanikidzai kuti mudibudire kunze. Jesu Kristu unokumanikidzai imi vadzidzisi, imi vafundisi, kuti mutaurire vanhu kuti vanofanirwa kuita sei, kubudira kunze. Manga mavaka madhirihora, makushaya kuti zvino vanhu vakabudiswa mumudhirihora, mari tinozoiwana kupi yekubhadhara rendi pano? Makukudza rendi, hamuchakudza kutumwa kwamakaitwa naMwari. Ponai, ponai, ponai. Ibvai pazvakaipa zvenyu. Musatadzise vanhu kuitawo nhaririyo. Musaise ropa ravo pamusoro penyu.
Musaise ropa naivavo vavanofanirwa kunge vachitaurira pamusoro penyu. Muchenjere kukompaunda madenda enyu pamusoro penyu. Makazoita sevaya vanotaurwa naKristu achizi muchauya kwamuri muchiti hatisiri isu here taidzidzisa mukati memakereke akanga akazara, tichirapa vanhu, tichiisa maoko edu pamusoro pavanhu, tichivanyevera nezvoumambo hwokudenga. Kristu akati, ibvai kwandiri, endai kwamaitira zvinhu zvenyu handikuzivei. Pane kadhenja ikako, pane tsaona iyo. Muchenjere tsaona. Yangu itsaona, itsaona. Musapote muchiteedzera dzimbo dzemadhimoni. Makanzwa munhu iya zvaanenge achitaura parumberuru hazvina kunaka. Nokutuka nokutuka. Dzimwe nguva aiwa, tinoda nzvimbo dzakanaka. Imi hamuzi patsaona kwete. Imi hamuzi patsaona. Imi hamuna madambudziko iwawo aitaurwa mukambo ikako. Imi muri vanhu vaMwari. Manyeverwa nhasi. Munopona. Mwari unogamuchirai muumambo hwokudenga kana muchiita zvaanenge achirayira. Jesu wakakumirirai. Jesu unotarira kwamuri achiti, ko vanhu ava vachakura rinhiko? Vanhu ava vachandishumira rinhiko? Budai mushumire Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Tichidzokera kumagwaro, tingapererwe nenguva. Hanzi papo akatarira kudenga, akagomera akati kwaari, Efata, ndokuti dzivuka. Pakarepo nzeve dzake dzikadzivuka, chisungo chorume rwake chikasununguka, akataura zvakanaka. Inzwi riripo nderekuti kusunungurwa. Pane vanhu vakagarirwa nemweya unovatadzisa. Nekuti kana muchinzwa shoko richitaurwa pamusoro pekunzi matsi, pekunzi uri handicapped kana kuti uri bofu richi, munonzwawo shoko rekuti mweya yakaipa wakanga uri pavanhu. Mweya wakaipa wakanga uri pavanhu. Chinokusungai ndisatani. Muita kunge makatemerwa nyoka nemuroyi yekuti musabudirire pane zvinhu zvaMwari. Nekuti varoyi vatorimo pakati penyu. Vanenge vachitotumidzira mhepo idzodzo. Ivo vari kushandira Satani, havanete. Varipo pakati penyu pamunenge makagara pamapiuzi, munotovaita hama, muchienda muchinodya kudzimba dzavo, ivo vachiuya kuzodya kwenyu. Kwete, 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 kwete. Budirai muite basa raMwari. Zvinani kuti musatoshanyiranya zvenyu, muchishayiwa nguva nekuti munenge muchiparidza shoko raMwari kune vanhu vasingarizivi. Ndoda kuti musunungurwe pane zvakakumonerai, zvakakusungai izvozvo izvo. Mabota akakusungai, ndoda kuti adamburwe, musunungurwe, mubude muite basa raMwari. Nguva iripo yokumushandira. Hazvisi zvinhu zvinonetsa. Zvinhu zvamunotozoona kuti zvinhu zvinotapira. Muri kushaura kuti munobviswa hunhu. Zvinoda kutaura kuti hamuna hunhu. Muri kutosekwa nevenyika kunzi ava vanongoendawo zvavo kuchechi. Manje tingagoenda kuchechi kwavo here? Ivo regeredzai vangonozadza mabhenji kuchechi kwavo. Shandirai Mwari. Ibvai pakusekwa. Ibvai pakuzvidzwa. Vakakuona makuita zvinhu zvakutanga kutiza, munoona votanga kuvanda. Mazuva ese vanenge vachikumhondesa, muri kuenda kuchechi, mutinamatire.
Kana makuita izvozvo zvekuparidza izvo, vanenge vokuvandai vachitya kuti mungavaparidzire, muchitya kuti mungavakweverere kukereke. Handika vanoda kunamatirwa, vakweverere muende navo. Nyadza isatani, muvhundusei atize. Nekuti zvinonetsa kuti kana wasunungurwa hapana chichakukonesa. Zvose zvawainyara zvezvo zvokuda kukudzwa nevanhu vasina mwero zvabva. Hauchitongotarira kwavari. Nyangwe vakatuka iwe unenge uchiparidza chete. Nyangwe vakakuzvidza iwe unenge uchiparidza. Nyangwe vakati shamwari dzako dzikabva kwauri iwe unenge uchiparidza chete. Wawana rusununguko rwako, wasunungurwa. Hausiri pasi pamabote avo. Waponeswa. Amadi vanoda kuti muponeswe. Ndodawo kuti neniwo ndiponeswe. Tibatirane pamwe chete, tibudire kunze tichiparidza umambo hwaishe wedu Jesu Kristu hukuru. Umambo hwaMwari hupamidzirwe. Inzwai mashoko anotevera. Zvino wakavarayira kuti varege kuudza vanhu, asi iye achinyanya kuvarayira, ivo vakanyanyisa kuparidza izvozvo. Muri kuzvinzwa? Testi iwe yavakaisa paari. Nazaiwa musazobuda muchiparidza kuna vanhu ava. Zvinhu zvakanaka kudaro zvingatadze kuparadza. Kristu waizviita nokuti munoziva kuti Kristu waida kunatsa makereke, masinagoge akanga aripo. Nekuti kusinagoge ndiko kunowandira vanhu. Wakavasunungura mumasinagoge ivavo kuti vave nemweya waMwari. Masinagoge akanga achazowanda panyika. Naizvozvo munhu uye wakasunungurwa munomutorawo sesinagoge. Sinagoge kwete yezvivi seserofenike, kwete yezvivi kwete seyezvivi yeTire neSidhoni, asi ine mutemo waMwari. Sinagoge ine mutemo waMwari yakanga ichikanganisa chimwe chinhu. Yakanga ichikanganisa basa ravo rekuve nharirire. Zvanzi vanhu vanoparara nekusaita sei? Nekusaziva. Imi hama dzangu toda kuti muzive. Zvikanzi vakanyaradzwa, vakanzi regedzai kutaura, ivo vadzivirwa nzeve nekutambudzwa rurimi. Imi munongozivawo zvinhu zvachinongoita kana chiri chinyowani, unenge uchichida sei. Unonyatsochipfekawo zvakanaka kuti vamwe vaone. Kana vazochijairira hawakungozvipfekawo zvako, kana kuti vakutarise unenge usina basa nazvo. Nyange vakakutarisa vanenge vachikutarisa kuti wakapfeka dhirezi rako riya zvakare. Zvikanzi anonyatsobuda mudhirezi rake riya. Chimiro chake chose chinobva chazara chichibuda mudhirezi imomo. Zvikanzi iplazi saizi kai. Asi maona kufita kunoita dhirezi riya. Kana nevarume vakuru vanofitwawo nehembe dzavanopfekawo. Zvikanzi izvi zvitsva, miromo yakatambanuka ipapo, rurimi rwakaneta nekutaura musi uyu. Zvikanzi wakatoenda kumba wachitoti koma husiku hwasvikirei, ndingadai ndamboramba ndichiparidza. Wakatoneta nekumirira mangwanani kuti aparidze zvakare zuva rinotevera. Zvikanzi vakatonyanyisa. Kana zvaiti vaiuya kukereke vachinzwa zvavanenge vaparidzirwa musi uyu, vachingobuda mudhoo rekereke chete, maiwe vaita kumhanya neshoko iroro kuvanhu. Rurimi rwotambanudzwa ka.
Vakatambirwa tambanudzo. Vanhu vakadzirira nzeve nekuparidzirwa. Ndizvo zvatinoda izvozvo. Vanhu ngavati kana vakarara kumba vachinzwa nzeve dzavo dzichitamba-tamba dzichirova sokuti ndi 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 ndi. Vachinzwa kunge shoko iro richiri kutaurwa. Ende vanobva varirangarira futi rinenge rakumhanya nemupfungwa dzavo kuti ndi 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 kuri kuita chi? Nzeve dzavo dzichirova. Nekuti dzinowanzondindiridza namagitare nekutukana kwavanhu nezvinonyangadza ndizvo zvakangosara zara mubhureni dzavo. Vakavora vanoudzwa nezvinyangadzo zvinondindiridza nzeve dzavo. Ava toda kuti vaitwe sei? Vavandudzwe neshoko ramunovataurira. Toda kuti vaite sei? Pane nzwi randiri kutsvaga. Vatindivadzwe neshoko ramunotaura. Kana vakanga vari muzvivi, vatindivadzei neshoko ramunotaura. Voenda kumba vachienda kumbotiraya vanongoona kuti apa takatindivara kudhara. Tatindivadzwa neshoko iri, hapasisina apa. Ngatiite zvinhu zvaMwari. Vauye kuna Mwari vadzidziswe. Dekapori. Dekapori. Maguta makani? Maguta 10, maguta 10. Zvanzi ndini Mwari wako woga. Usazova navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitire zvimufananidzo zvezvinhu zviri kumusoro kwedenga kana zviri pasi panyika kana zviri kuzasi kugungwa. Usandindiridzwe nzeve nezvinhu zvezvifananidzo. Nekuti ndiri Mwari anogona unorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Asi uchiitira zvakanaka vanoteerera mirayiro yangu vanondida kusvikira kune rudzi rwechiuru. Kanzi musareve zita rangu pasina. Itai kuti zita rangu rikudzwe. Muchengetedza namasabata angu. Pave nezororo panyika. Zororo ngarizikanwe panyika. Kanzi chi? Kanzi muzorodze nechi? Pane zvipfuyo zviri mukati memba yedzenyu. Zvizorodzwe. Kanzi kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yeugere. Kudzai shoko raMwari, kudzai shoko ravaprofita zvatanzwa kubva kuna muprofita Ezekieri watinyevenurira pamusoro pezvatinofanirwa kuita. Kanzi musaita upombwe, musabe, musauraye, kanzi musareverere kwenyu nhema, musamuroverere nenhema. Zvikanzi musachochore, bvisai kuchochora kwamuri, bvisai ruchiva kwamuri. Haiwa Jehovha, ndinonamatira vanhu venyu, ndinouya pamberi penyu Jehovha Mwari wangu ndichipfugama ndichikumbirira vanhu venyu kuti rurimi rwavo rutambanudzwe nenzeve dzavo dzidziurwe, vabudire kunze vaparidze shoko renyu, kuti umambo hwenyu huzadzwe, umambo hwenyu hutambanudzwe, huwande, vanhu vawande vanodana zita renyu. Jehovha Mwari wangu mukudzwe, makafanira kukudzwa, makafanira kuimbirwa, makafanira kunamatwa. Haiwa Jehovha, isai ruoko rwenyu pamusoro pavo, muvarape, muvaite vashandiri venyu, muzita raKristu Jesu, muzita rababa venyu Mwanakomana. Haiwa hama zadiwa, ndinotenda nenguva yatava nayo nhasi. Ngatisangane zvakare pachirongwa chinoteera. Ndini wenyu muparidzi anoti, ndinoti sarai zvakanaka. Mwari ngave nemi. Chiso chake ngachivhenekere pamberi penyu